mundangariro dzenyu Baba. Kwetinoenda kumabasa Ishe wangu, tikonesei tiende tiri mundangariro dzenyu. Bvisai zvose zvingada kumira panzira dzedu. Baba ndinokutendai manheru ano, mweya wangu unokuremekedzai mutsvene, nekuti makarurama iyemi shoma dzishe, nekuti makarurama iyemi mambo wamadzimambo. Rangarirai kereke yenyu manheru ano, mugore rino ra2025, umwe neumwe Mwari ararame mundangariro dzenyu, umwe neumwe Mwari agare mundangariro dzenyu. Tinonamata manheru ano, tine kutenda Jehovha, kuti tikadana zita renyu Mwari, iyemi munotinzwa Ishe Nazareta, nekuti makatidanai kwandiri, neni ndichakunzwai. Mwari tadana kwamuri manheru ano, chitikonesai Ishe wangu, tikone kurarama mundangariro dzenyu, tikone kugara mundangariro dzenyu. Mweya wangu nokutendai Wamasimba ose, ndinopa mbiri yose nerukudzo rose kwamuri, iyemi Mwari wasingakundikane, iyemi Mwari wasinganyadzise. Dhavhidhi achitaura kuna maPisarema, anoti ndakanga ndiri muduku asi zvinoda pekuka, handina kumboona anovimba naJehovha achinyadziswa. Mugore rino Mwari, bvisai zvose zvinoda kuti zita renyu rinyadziswe, bvisai zvose zvinoda kuti tinyadziswe muupenyu hwedu Mwari. Baba ndinokutendai manheru ano, ndinokuremekedzai iyemi mutsvene, nekuti makatendeka Jehovha. Piwai mbiri namatwai mutsvene, ndinokutendai manheru ano samasimba. Haleluya. Amen. Ngatidzokerei pamberi paMwari. This prayer point, kuti tinamate pamberi paMwari. Kune vasati vawana zvekuita mukati memba yaMwari, kuti Jehovha tipeiwo zvekuita mukati memba yenyu. Vurai meso edu tione kuti tingakushandirei sei mukati memba yenyu. Warino ane zvekuita, itei kuti Mwari ndisimbisei, ndirege kuzowa nemazuva endinopera simba rekukushandirai, ndirege kuzowa nemazuva endinoshayiwa zvekuita mukati memba yenyu. Asi ipapo pandakamira Mwari, ndipei simba rekuramba ndichikushandirai. Ngatiendei pamberi paMwari manheru ano. Baba ndinokutendai samasimba ose. Baba tinouya pamberi pechigaro chenyu manheru ano, ndinokuremekedzai Wamasimba ose, ndinokutendai iyemi mutsvene wakarurama. Baba ndinokutendai nekuti patimetira ndiri Mwari, chindigonesai samasimba ose, ndirege kuzowa nemazuva endinoneta kukushandirai Jehovha, ndirege kuzowa nemazuva endinosvikudza pakukushandirai Mwari. Ndipei nyasha Jehovha dzekuti ndirambe ndichikushandirai mweya mutsvene. Ndinonamata manheru ano Jehovha, ndisimbisei iyemi mweya mutsvene, ndisimbisei iyemi Jehovha. Pendinopera simba Mwari ndipei simba, pendinoneta Mwari ndisimbisei, pendinova Mwari ndisimudzei. Baba ndinokutendai manheru ano, ndinokutendai Wamasimba ose. Piwai mbiri namatwai Jehovha nekuti muri Mwari. Muzita raJesu. Our last prayer point. Shoko raMwari rinotaura kuna Philippians 4:6-7. Rinoti, let your desire be known unto me. Ngatingonaendei pamberi paMwari. Tichingoudza Mwari zviri pakati pemwoyo yedu, kuti pari kudzika shoko, kuti Mwari rangariraiwo zviri pakati pemwoyo wangu. Shoko renyu Mwari periri kudzika manheru ano, Mwari ngarive nechirevo mukati meupenyu wangu. Ngatiendei pamberi paMwari manheru ano. Baba ndinokutendai manheru ano samasimba. Tauya Jehovha kunonzwa shoko renyu manheru ano. Baba chitirangarirai sevana venyu manheru ano Mwari. Jehovha munoti shoko renyu kana radzika rizogerera kadaro. Baba zviripo zviri pakati pemwoyo yedu. Iyemi Mwari Jehovha chizadzikisai, nekuti munoti let your desire be known unto me. Baba tauya Jehovha kunokuudzai nyaya dzedu. Ngatichirega kudzokera takadaro, asi shoko renyu periri kudzika mweya mutsvene ngarishandure upenyu hwedu Mwari. Our desire Mwari adzokera akazadzikiswa nemi Mwari. Baba ndinokutendai mweya mutsvene. Baba chiwai nesu pasefisi ino Ishe Nazareta. Take control, take over. Let the power of the Holy Spirit manifest. Manheru ano nezita raJesu. Mweya mutsvene endai pabasa. Mweya mutsvene torai nzvimbo yenyu manheru ano. Baba ndinokutendai mweya mutsvene.
tinokuremekedzai yemishumba yerudziro kwaJudha. Zita renyu ngarisimudzirwe, zita renyu ngaripiwe mbiri. Makatendeka mutsvene, makatendeka yemisho yemadzishe ose. Hakuna rimwe zita zvakare kunze kwezita renyu. Maererano tinokutendai, mazviita mutsvene, mazviita shumba yerudziro kwaJudha, muzita raJesu. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Ngatimbomoresanai. Kana muri kapo ipana nayo mahagi. Kana musiri chingomhoresanewo nemaoko. Kana munhu ari kure chingombawo smile unomuswededza padhuze naJesu handitika. Muzita raJesu. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Amen. Hallelujah, hallelujah. Amen. Amen, amen. Amen. Kubata kwa Mwari kuri pano. Kwauya netumasaisai kubata. Kubata kwa Mwari kuri pano. Kwauya nekumasaisai. kubata kwa Mwari kuri pano. Kwauya nekumasaisai. Kubata kwa Mwari kuri pano. Kwauya nekumasaisai. Kwauya nekumasaisai. Kwauya
munoshamisa imi munoite mnana nezviratidzo isu takutandai Jesu munoshamisa munoite mnana nezviratidzo imi makanaka Jesu munoshamisa munoite mnana nezviratidzo munoita
Hallelujah. Ngati mbwana manzwi mashoma ekuthenda Mwari nemkana uno tozorumbidza.
makanaka Jesu makatendeka muchene wavachene. Baba tinokutendai nekutinakira nguva dzese. Baba tinokutendai nerudo rwenyu rwamatiwanira mukati mezuva rasi semadzimai kuti tiuye pamberi penyu tipe upenyu hwedu mwanakomana waMwari. Tinokutendai muchene nekuti muri Mwari vanogona. Kudzwai Jesu, kudzwai Mwari wamasimba ose. Mazviita Jesu, mazviita changamire, tiwai mbiri, tiwai rumbidzo, mazviita Jesu. Tibatirane pamwe chete paHymn 14. Hallelujah. Osa nawe kunega dona nesira nenikumana mwana wa David wauya Mashita Jesu, Mashita Shumba, Rutre Wachinga, Nine Ramito Baba.
Jehova, ndinoda kunzwa kutaura kwenyu mweya mutsvene. Taurai nevana venyu Jehova, Baba mukataura izwi Jehova zvedu zvanaka. Baba muri Mwari venyasha Baba, tava pano Baba nekuda kwenyu, tava pano mweya mutsvene nekuda kwenyu. Taura izwi Baba mukereke yedu, taura izwi Baba kuvana vedu, taura izwi Jehova kumasituations edu mweya mutsvene. Nezita raJesu Baba tinonamata, tinoda kunzwa kutaura kwenyu Jehova. Baba taramba kudzokera takadaro Baba, Baba taramba kudzokera namasituations edu Baba. Baba taurai Baba muupenyu wedu, Baba taurai mweya mutsvene muupenyu wedu. Nezita raJesu. Haleluya, haleluya. Tikuenderera pamberi nekurumbidza Mwari. Amen. Chingoti sana mai zvimwe zvese takamboita, asi changosara panyika ino ndechekunamata Mwari. Amen. Midzimu takambopira, hazvina kubatsira, chasara panyika ino ndechekunamata, chasara panyika ino ndechekunamata. Iyo midzimu takambopira, hazvina kubatsira, chasara panyika ino
nemukanazve wekuti timunamate. Ameni. Amen. Tese ngatiombererei praise and worship vachigara pasi. Manheru anaya toda kutenda Mwari nemukana watapiwazve. Hatina kungwara vadikani tagona kuuya kuchechi, asi pana atisimudza akatifambisa akatisvitsa pano tisina zvatasangana nazvo. Naizvozvo ngatipembererei tese tichiti haleluya Jesu. Tichiri ipapo tiri kukumbirisa nemweya waMwari kuti timhorose vanhu vaMwari vatakapiwa panzvimbo. Inini vanondiropafadza. Haleluya. Ngatifarirei baba naamai Jiriji panzvimbo muzita raJesu. Amen. Mazvita tichiri ipapo tiri kukumbirawo kumhorosa church board. Vana baba vese vari muchurch board nana amai kubva kunana baba kunana mai vese vari muchurch board tiri kukumhorosai nezita raJesu. Amen. Tichibva ipapo tomhorosa ana amai vagona kupfeka nekugeza kuya kuzonamata Mwari muzita raJesu. Amen. Tomhorosazve vana baba vauya kukereke. Haleluya. Youth waye. Manga muchipisa nezuro makaseta pesi. Haleluya. Teenagers, hello. Tinotenda Mwari nevana vatakapiwa. Tinoda kumhorosazve Sunday schools edu ari pano. Sunday school, hello. Thank you so much. Tichiri papo tinevo vaenzi here vatanga kupinda nesu nhasi. Okay, mungagara henyu, it's fine. Zvakanaka, kana tisina vaenzi tingapfuurira mberi. Ndinokumbirawo kudaidza sekretari vezuva ranhasi vauye vatipewo zviziviso. Manheru akanaka kereke yaJesu. Chiziviso chedu chekutanga, tiri kukurudzirwa kuti patinouya kukereke tiuye neofaring. Zvekare mwedzi wedu wapera tirangarire kubvisa mataithi edu. Chiziviso chedu chechipiri, mangwana zvekare izuva rekunamata. Ngatiuyei neuwandu hwedu tikokewo hama neshamwari. Sevhisi ichange ichitungamirirwa nana baba. Chiziviso chekupedzisira chakanangana nemadzimai. Tiri kuziviswa kuti tichange tiine kembi yedu yekutanga kwegore musi wa7 kusvika musi wa9. Ana mama ngatigadzirirei chiitiko ichi zvizere maringe nekembi yedu. Tichazoziviswa munguva inotevera. Mazvita. Ameni. Tapanguva yema-items. Tiri kukumbirawo vari kuya kuzoita ma-items tichiti gaga tibate nguva. Tichatanga naMai Rachel vane testimony. Tichiteerwa naMai Lifa vane poem. Pachiteera Sister Hazel vane item. Ndokumbirawo tiuyewo nemuto iwowo tibatewo nguva yedu. Manheru akanaka chechi. Ndati ndichewo testimony yangu. Ndakambotaurira hangu mama asi handina kuvarondedzera zvese. Musi wa2 December after appreciation, mwana wangu musikana Rachel akati achienda kubasa kune vanotora mataxi kurank 5. Akasvika taxi isati ane vanhu vakawanda. Akapinda mutaxi ndobva agara siti rekumashure kwadriver. Pakazosvika mai vanga vakati simbei. Saka vairatidza kuti vafamba vaneta nekuti vaidikitira ende kwaipisa. Driver akati kuna Rachel,
kubva pauri ugare kune rimwe siti kudhuze nekudhoo, mama vagare kuwindo nekuti vatsva stereki. Iye akati handikwanisi nekuti chi ndine asma, saka ndoda kupota ndichiti vhura windo mhepo ichindirova. Saka dhiraivha akanzwisisa. Teksi yakazara ndobva yasumuka yakwenda kune vanoziva rodhi yekuenda kuFairlands. Isati yapinda muna Wondekers, private car yakaedza kupinda kuovertake, ndobva yasvikorova saidi iro rina dhiraivha naRachel. Sezvinei akabatirira pasiti radhiraivha nemaoko ese, amai vaya vanganzi achinjane navo vakabva varovera kumberi, vachinowira kumberi kunana dhiraivha nepasenja anenge ari uko. Saka vakabva vakuvara pamupimbiri. Umwe wacho akakuzvuka pamhanza, vamwe wavo vakangova neshoko yeaccident ye private car payakaona kuti ndozvaitika, nekuti mamwe mataxi driver akanga akutomisa motikari vachimhanya kuya kuzoona panga paita accident. Private car aona kuti zvaaita izvi akabva atora route yekuenda kuWestgate. Saka vamwe vakabatsira vachiona kuti anga akuvara stereki nechichibva vaona kuti hakuna vanhu vakanyanya vakakuvara. Ivo amai chete vakasvikorovera pamberi, handikwanisi kupa describe ndo vakakuvara pamupimbiri. Ndobva dhiraivha ati okay, ndichatanga ndadhiropa vamwe vanhu vese kwavari kuenda, then ndozovatora ndovaendesa kuhospital. Saka Rachel akaedza kundifonera, but foni yangu yanga yakadzima nekuti manheru acho taiplaya music. Apa aindirondedzera manheru adzoka kubva kubasa. Apedza kundirondedzera ndopa ndakatanga kumurondedzera zvakange zvaitika musi weappreciation, musi wa1. Pastor Munemo pavakasumuka vasati vatanga kuparidza vakati ndaona a vision of accident, ngatinamate ticancele that accident. Takanamata, but handizi kuti ndakanamata chaizvo here, nekuti pavakaramba vachiparidza vachideclare a service payaienda kumberi, I felt a hand like guiding me kuti ndibve pandandakamira pabench, but I tried to resist because ndandisingadi attention. The more I resist, the more I felt it kuti I have to bva pamasiti. Ndakabva kumabench ndobva ndauya ndanda kumurondedzera zvangu zvaitika, ndobva ndauya ndobva ndarara papulpit. Handisi kuti ndakarara for how long. Ndakabatsirwa kusumuka ndobva ndapfugama. Ndinoziva kuti pastor vanga vakapfeka a cream white suit, but the person who stood in front of me, the clothes was shining, and the hand that touched my forehead, it was warm. I felt calm, peace inside. Manheru eSunday tichinamata, ndakamuti player song munoshamisa muri Mesaya. Patakatanga kuplayer song yatichiderera, misodzi yakangotanga kuyerera. Saka ndanda kutosha kuti ndiri kuchemei. The following morning futi the same song ndo yaingoramba ichiplaya mupfungwa dzangu. Ndakaisa parepeat ndikaswera ndichiridza. Moto wakabva wapera ndobva wadzima. Saka paakabuda kuenda kubasa akuedza kundifonera accident yaitika, haana kukwanisa kundibata nekuti foni yanga yadzima. Saka ndoda kungotenda Pastor Munemo namai Munemo, ndigotenda pastor na mama for your love and nekundivhurira musuwo yenyu pandandakaremerwa. Ndigotendazve chechi yenyu yese nemunamato watakaita tichikanzura that accident. Sekuonekwa kwayanga yaitwa naPastor Munemo hazvina kuzoitika nekuti takanamata tikaikanzura. Ndinotenda zvikuru.
Haleluya. Haleluya madzimai. Tisu varidzi vemutambo. Haleluya. Ndoda kutenda mukana uno. Ndaida kuita poem, but I realized kuti muno madzimai mazhinji akadzikidza kunana Yunisa. Amen. So tine chirungu panapa. Mayuthi takagadzirira. Haleluya. Okay. Imbozvitiwe madzimai munokosha. Haleluya. So madzimai, pane mazita ndichakupai apo anonakidza. Haleluya. So mudzimai, you are a therapist, the emotional angel who provide comfort and counsel. Hallelujah. Matherapy. Hallelujah. Munyaradzi wemhuri. Hallelujah. Number 2, you are the minister of finance, the financial planner and budget controller. Hallelujah. Ndimi kamuchengeti wehomwe. Hallelujah. Ndoda kubatisana ngurezvishoma muchengeti wehome. Pane panombotaura mufundisi kuti gore rino acts of faith. Baba vanogona kuita faith yakanyanyisa nekuwedzerera. Hallelujah. Baba vagoti mama, toda kuita mabasa ekutenda. Kune nherera zhinji, ndoda kutochengeta nherera 10. Iwe semuchengeti wehomwe unoti baba tinotenda kuti zvinoita, but izvi tombodai. Hallelujah. So minister of finances. Hallelujah. Okay, number 3. Maimbozviziva kuti you are architect, the visionary who plans and build the family's future. Hallelujah. Ma-architect. Hallelujah. Ndimi muzvina kuronga. Hallelujah. Okay, you are a referee again. Ndimakabata pemba vana mama. Munokosha. Hallelujah. So you are the peacemaker who resolve conflicts. Ndimunokauma mafungo kudzimba. Hallelujah. Okay, vana referee muriko. Motivational speaker. What a name. Jesus. So, the encourager who inspires everyone to push forward. Mufamily yako chitinoenda mberi, tinobudirira, tinochibata semudzimai. Hallelujah. Ndimika anokurudzira muri. Vakurudziri vemhuri. You are the firefighter. Maizviziva? Firefighter. The problem solver who puts out fire before it spreads. Zvisati zvamboto enda munomatodzimura kara zvinoita. Saka mudzimuri wemoto ndisu. Ndakutopedza. Maizviziva here kuti ndimi madhokotera. Hallelujah. Manesi tisu. Okay. The caregiver who ensure the family well-being. Kuzimba kuti nana baba kuti vakawa flu votofuka musoro. Iwe as a doctor noti ungobata kudai. Woti this flu mukaiminde kubasa. Hallelujah. Vashumiri veutano. Kana riri gumbo unongotasamura woti munhu waMwari makati ndimi musoro wemba. Endai kubasa. Hallelujah. Maizviziva here kuti muri machefu. Okay, chirungu chinoti the provider of nourishment, both physical and emotional. Both physical. Pamunodya chikafu paya, pamunodya isitobva kumasvingo. Hallelujah. Chigubu chako chemvura munhu wose mvura ngamwe. Hallelujah. Mukuru wezvechikafu, muzivi wezve. Okay, this one. You are a teacher ipo pai. Madzimai tiri maticha. Vana baba tivize kuti maticha. Hallelujah. The teacher, the educator who instills wisdom and values. Hallelujah. Ndiri papo. Sa teacher. Ini
ndinogara kupraise and worship uku ndikati gaa kumusoroko because ndinouya makusense ndikaona baba usina sutu tazoenda kumba ndinoti sutu yandasiya apa yaregere kupfekwa saticha wekumba kwangu chero tikafamba ndinoona kuti baba vari kudya zvakanaka here vane kepesi musoro vana you are a teacher, you know what I mean. Hallelujah. A prayer warrior. My prayer warrior, hallelujah. Yes, ipapo, the spiritual backbone of the family. Backbone. Anoziva kuti kana munhu akangotoresveka backbone muwheelchair, woda kuti family yose ende pawheelchair wozoita sei? So, uri mushandiri womweya. Panoti baba amen, iwe unofurira mberi. Mwari mhuri iyi. Makandiita prayer warrior wemusha uno. Ndiri teacher, ndiri doctor, ndiri architect, ndiri therapist Mwari. Uchiinda. So, pati izvezvi tiri kutungamira ingoti mwoyo mako mudzimai unokosha. Hallelujah. Hi, thank you so much nemukana. Amen. Ndati pamusangano wamadzimai handingashayika nachokuita pamusangano wamadzimai. Regai ndingoita zvishoma zvandinazvo izvozvo, zvandinopiwa naShe izvozvo. Regai ndidzoke kumusandiseka ndikuda kuita memory yangu vhesi ekubva kuna Mapisarema 91. Zvikanzi uyo agere panzvimbo yokuvanda yokumusorosoro acharambira pamvuri wamasimba ose. Ndichati kuna Jehovha ndiye rutiziro rwangu, nhare yangu, Mwari wangu wandinovimba naye. Iye achandirwira parugomba romuteye weshiri napahosha inouraya zvikuru. Zvakandida ndichamurwira, ndichamisa pakakwirira nokuti wakaziva zita rangu. Amen. Mazvita. Hallelujah, church. Tinotenda kune vese vavana zvekuita mumba maMwari. Amen. We are now introducing our preachers. Tichatanga kuparidzirwa naSister Blessing Mugachi. Tinorarama nekutenda zuva nezuva isu tinorarama nekutenda nekuti tiri vana vaMwari. Amen. Handina chandinogona kuita ndisina kuimba nokuti ndipo pandakaona pane simba rangu. Amen. Tinotenda. Nhasi tichaverenga kuna John 14 from 10 to 14, and then John 15 from 18 to 25. John 14, 10 to 14. Uye Baba vari mandiri, mashoko andinotaura kwamuri haasi angu ndoga, asi ndeaBaba vanogara mandiri, avo vari kuita basa ravo. Nditendei pandinenge ndichiti ini ndiri muna Baba uye Baba vari mandiri, kana kuti mutende zviratidzo zvamunoona. Ndinokuudzai kuti ani nani anotenda kwandiri achaita zvandanga ndichiita, achaita kunyange zvinhu zvikuru pakupfuura izvi, nokuti ini ndiri kuenda kuna Baba. Uye ndichaita zvose zvamunokumbira muzita rangu, kuitira kuti mwanakomana avigire Baba kukudzwa. Kana makakumbira chinhu chipi zvacho muzita rangu, ndichachiita. John 15 verse 18 to
5. Kana nyika ichikuvengai, muyeuke kuti yakatanga kuvenga ini. Dai manga muri venyika, ingadai ichikudai sezvainoda vayo. Zvino hamuzi venyika, asi ini ndakakusarudzai kuti mubude munyika, ndokusaka nyika ichikuvengai. Rangarirai mashoko andakataura kwamuri, anoti, hakuna muranda angava mukuru kuna tenzi wake, kana vakatambanudza ini, vachakutambudzai nemiwo. Kana vakateerera kudzidzisa kwangu, vachateerera kudzidzisa kwenyuwo. Vachakubatai nenzira iyi, nokuda kwezita rangu, nokuti havaziye iye akandituma. Dai ndakanga ndisina kuuya ndikataura kwavari, vangadai vasina mhosva yechivi ichi. Zvino kunyange zvakadaro, havana pembedzo yechivi chavo. Uyo anondivenga, anovenga baba vanguwo. Dai ndanga ndisina kuita pakati pavo zvisina kutongoitwa nomunhu, vangadai vasina mhosva yechivi, asi zvino vakaona zviratidzo izvi, asi vakandivenga ini nababa vangu. Asi uku ndiko kuzadziswa kwezvakanyorwa mumurayiro wavo zvinoti, vakandivenga ndisina mhosva. Tinotenda muverenge. Ndinoda kukwazisa baba namama vandipawo mukana wokuti ndimire pamberi pechiso chenyu. Ndinotenda nebhodi nekereke yose nekumira pamberi pechiso chenyu. Ndinoziva kuti Mwari achandipa mashoko ekutaura. Chinhu chandaita kuti tiverenge 2 machapters aya inhau yekuti ndakaona musoro kuti ari mauri mukuru kudarika ari munyika. Takaita kuti ndive nemusoro wenyaya uyu inhau ye-what I went through in life. Ndoda kumbotaura nechinhu chekuti ari mauri mukuru kudarika ari munyika. Ukangozviziva kuti ari mauri mukuru kudarika ari munyika, I think zvinotibetsera zvakanyanya. Nokuti tikaziva ivo baba kuti vari matiri nguva dzose, tikasabva pavari, kunyange nyika haigoni kutimedza. Nyika haigoni kutida nokuti hatisi venyika. Nyika haigoni kutida nekuti hatisi venyika. Saka tikabva pamberi pechiso chaMwari, nyika inotiparadza. Amen. Ndinotenda kuti Mwari watinonamata, no matter what we went through in life, there is a reason for everything, and you never leave us no matter what. Aripo panguva dzose, isu ndisi tinosvika pakudhauta the Lord and the power that he has put in us, pakusvika kufunga kuti dzimweni dzenguva Mwari anenge ambotisvuduruke. Asi iye Mwari anogara aripo nguva dzose. Asi dzimweni dzenguva ndisu tinenge tambotisvuduruke paari, takanganwa kuti Mwari akati ini ndichava wandichava kwauri nguva dzose. Mukuchema, mukufara, mukutsuwa mumufaro wako, panguva dzose, pa every situation, I shall always be with you. Asi sesu vanhu tinokanganwa nesimba raakaisa matiri kuti Mwari aripo, uye nyika haingagoni kutida nokuti hatisi venyika. Amen. The world cannot love us because we are not for the world. Amen. Saka nyika haigoni kutigamuchira. Zvakangofanana nechiedza. Can you see the light? If pamusoro pako pane chiedza, ukasvika pane rima, do you think ukasvika pane munhu tongoti mwana waSatani, okay, do you think he will be happy with you while you are here? Haangafari kuveko kwako, saka zvichamubata kana zvichamutambudza kana zvichamushayisa comfort, saka anofanira kukuvenga. Saka haangakufariri kana kuti vana Mwari vatinonamata vakasiyana. That's why the world hates us. Ndakadzidza kuona kuti mulife so many challenges, and the more you are blessed, the more temptations. Ndakadzidza kuti mulife pane imwe nguva yandakambofunga kuti asi Mwari, why my problems asingaperi muupenyu hwangu. But pane chinhu wani chandakagona kuzonzwisisa pamusoro poupenyu hwangu, munhu anonzi blessing.
ndakazozviti acts of blessing. Gore rino i-acts of blessing, mabasa a-blessing. Nokuti ndakaona chakaiswa mandiri kuti chikuru kudarika chiri munyika. Amen. Ndakaona kuti miedzo yese yandinosangana nayo iyi inhau yechiedza chiri pamusoro pangu. Saka wakaipa ari kuda kuzama kuti andiwisire pasi kuti ndifunge kuti aiwa I am cursed, instead I am blessed. Chandakadzidza mulife mangu ndechekuti muupenyu hwangu I thought kuti ndakambosvika panguva yekuti Mwari dei ndandisina vana ndaiti torai mweya wenyu, nokuti nyama yanga yarwadziwa zvakanyanya nematambudziko asingaperi. Asi gore rino ra2025 ndokutendai Baba, acts of blessing. Ndinokutendai gore rino i-acts of blessing, mabasa a-blessing. Egore rino mabasa angu andiri kuita ndichabudisa zvakaiswa mandiri naMwari. Ndichaparidza kuri kuparidza, ndichasheedzera kuri kusheedzera, ndichirumbidza iro zita remuridzi iye wakandisika for a reason. Zvaakadurura mandiri ndichazviburitsa. Ndakati ndite itai zvamunoda neni Baba, sehari ndiumbei, itai zvamunoda neni Baba. Ndinoda kuti ndikushandirei muupenyu hwangu, ndinoda kugara mutsoka dzenyu for the rest of my life. Ndiri kuudza umwe munhu nhasi mukati mezuva ranhasi kuti whatever you are going through, please usabve pana Mwari, ramba wakabatirira. Ukaona uchisangana nematambudziko akanyanya, fara ufarisise, uziva kuti chiri mamuri. You are not for the what? For the world. Hausi wenyika, uri waMwari iwe. Saka unofara kurejoisa, kufara, kuziva kuti handisi wenyika, nyika iri kundiramba, nyika haindidi. Saka it means there is something special about me. Ndinotenda nokuti muupenyu hwangu maybe Mwari akaita kuti ndisangane nezvose zvandakasangana nazvo muupenyu, kuti ndizove ndinotaura nerimwe zuva ndichidzidzisa, ndichisimudzirawo vamwe vanhu vasvika panguva yandakambosvikawo yekuti ndanga ndasvika kuda kutora upenyu hwangu nekuda kwenhamo nematambudziko zvandakasangana nazvo. Asi ndinotenda, ndinovimba every time. Ndinotenda nemasunday school munogona, mateenager vana vedu munogona, my youth, we are blessed, we are truly blessed. Nezuro ndakauya ndakaremerwa ndanzwa dzimwe news dzakabva kuZimbabwe. Vana vangu vari kutambudzika, mwoyo wangu wakatambudzika. Ndakabva kurank 5 ndichinamata kusvika ndasvika pagedhi rechechi. Asi pandakasvika mayouth achiparidza, mwoyo wangu wakasununguka nokuti Mwari akataura neni through my youth. Saka musasvore message inouya nemunhu, nokuti Mwari anouya nenzira dzakasiyana-siyana. Anogona kutaura newe through Sunday school chai, anogona kutaura newe through ma-teenagers, anogona kutaura newe through my youth. Ndinotenda nokuti ndakava nenguva yakanaka. I have learned so much. Akatanga achapedza basa rake, handiti ndakadzidza zvakawanda. Ndinotenda nenguva yamanditendera kuti nditaure. Thank you. Mazvita muparidzi wedu wechipiri, Amai Delight. Tivaomberere vachiuya. Hallelujah, hallelujah. Ndatakurirwawo bhaibheri. Amen, amen. Tichaverenga kuna Genesis chapter 60 yekutanga yacho. Genesis chapter 16 from verse 1 to verse 3. From verse 1 to verse 3. Genesis 16 verse 1. Now Sarah, Abram's wife, had borne him no children, and she had an Egyptian maidservant whose name was Hagar. So Sarah said to Abram, "See now, the Lord has restrained me from bearing children.
Please go into my maid. Perhaps I shall obtain children by her. And Abram heeded the voice of Sarai. Then Sarai, Abram's wife, took Hagar, her maid, the Egyptian, and gave her to her husband Abram to be his wife, after Abram had dwelt 10 years in the land of Canaan. In second one, 1 Samuel chapter 1, verse 5, verse 9 to 13, and verse 17. And the other one, Ngobatan Zaka 1, Exodus chapter 17, verses 9 to 12. Ngofano Tsaga this. 1 Samuel 1 verse 5. But to Hannah he would give a double portion, for he loved Hannah, although the Lord had closed her womb. So Hannah arose after they had finished eating and drinking in Shiloh. Now Eli the priest was sitting on the seat by the doorpost of the tabernacle of the Lord. And she was in bitterness of soul, and prayed to the Lord and wept in anguish. Then she made a vow and said, O Lord of hosts, if you will indeed look on the affliction of your maidservant and remember me, and not forget your maidservant, but will give your maidservant a male child, then I'll give him to the Lord all the days of his life, and no razor shall come upon his head. Exodus chapter 17, verses 9 to 12. Exodus 17, verse 9. And Moses said to Joshua, choose us some men and go out, fight with Amalek. Tomorrow I will stand on the top of the hill with the rod of God in my hand. So Joshua did as Moses said to him, and fought with Amalek. And Moses, Aaron, and Hur went up to the top of the hill. And so it was, when Moses held up his hand, that Israel prevailed. And when he let down his head, Amalek prevailed. But Moses' hands became heavy. So they took a stone and put it under him, and he sat on it. And Aaron and Hur supported his hands, on one side, and the other on the other side. And his hands were steady until the going down of the sun. Aita basi. Mwari vatopafadze kuverengwa kweshoko ravo. Haleluya, haleluya. Yangu haina musoro yeshoko. Patatanga kuverengesa kuna Genesis. Tinonzwa story tinoiziya. Nyaya yaSera anga asina mwana. Sera anga asina mwana nekuti Mwari vanga vakavhara chibereko. Toona kuti sometimes it's not all problems dzinokonzerwa newakaipa. Mwari vanotoita zvimwe zvinhu kuti zviitike kuti zvimwe zvinhu zvigoitika. Ameni muri kupanzwisisa here? Saka Sera adaro. Sera akaita too much trusting. Sera aita too much trusting. Aiva nemushandi wake waanga inaye ainzi Haga. Ndokupa kune murume wake kuti Haga aite mukadzi waAbraham. Ameno society handingati ndoti yechitema here kana kuti yevanhu vese kuti pese paitika dambudziko rekuti mashaika mwana mumba vanhu vanomhanyira kuti mukadzi ndiye asina mwana ndiye asingazvari. Ameno kuti zvakamira sei ipapo. Asi zvadaro Sera akaadhimita dambudziko achifunga kuti nderake kubva akupa Haga Abraham. Sera apa Haga Abraham. Haga paakaona kuti ndaitirwa zvakanaka ndaane nhumbu vaakutanga kudadira vatenzi wake. Akakanganwa kwese kwaakabva kuti zvisvike pakadai so. Umwe munhu anga atoputa trust maari. Tichitarisa Haga anga asiri ega anga ari mushandi waSera. Vanga vakawanda vanhu ava. Asi kuti that trust yaakaisa maari ndo yakabhitrewa na Haga iyoyo. Tinavo vanhu musociety. Tinadzo hama dzedu, tine maronda pamoyo.
akaiswa nevanhu vepadhuze dhuze nesu. Mamwe maronda atinawo kazhinji kachoka akaiswa nevanhu vatakambotrasta, vatakaisa trust mavari, asi vakatibhitireya kumashure. Tiri kutadza kutrasta vamwe vanhu again kumberi uko ka, nekuti kana takuita riko takufunga zvatakaitirwa zviya zviya nepatakambobatsira paya paya, tongoti munhu haabatsiriki, munhu haabatsiriki. Tinavo vana Haga pakati pedu, tinadzo hama dzedu vana Haga, tinavo vana Sera pakati pedu, vana Haga vatakaitira zvakanaka. Vamwe vakabviswa kuZimbabwe nehama uku, kuuya kunoku. As we speak now, they are not in speaking terms. Nehama yako yakakubvisa kuZimbabwe yakakuunza kunoku, hamusi kutaura mese. Vamwe vana Haga vakauya sevaroora mumisha yevanhu. Vamwe vana Haga vakauya sevazukuru, vakaparadza musha, kuparadza musha, kusara kuparara chaiko chaiko. Mwari ngaatibatsire manhero ano. Ngatiite self search. Mumwe nomwe paarika ngaazvimwire mapiritsi ake kuti ndiri Sera here kana kuti ndiri Haga. Toti kana uri Sera, Mwari ngaakupe restoration pamusoro poupenyu hwake, ugone kutrust again. Trust again. Kana uri Haga, ita self search. Ukumbire ruregerero pana Mwari kuti Mwari ndiwanire nyasha. Restore my spirit. Ndigone kuitira vakandiitira zvakanaka, ndigone kuvadzoreredza kuti tirambe tichiita zvakanaka. Tikaverenga kuna Psalms 139 verse Psalms 139 verse 23 and 24. Inoti, search me, O Lord, and know my heart. Try me and know my thoughts. And see if there be any wicked way in me, and lead me in the way of everlasting. Ngatiite self-search manerano. Varipo vakatiitira zvakanaka. Tiri kuvaitei. Vamwe hatisi kutaudzana nehama dzedu kutaura kudai so. Nekuda kwevanhu vatakabatsira. Vamwe hatisina trust kutaura kudai so. Nekuda kwevanhu vatakaitira zvakanaka. Mwari ngaatibatsire manerano kuti vane maronda pamwoyo varapwe. Vakapunzika moyo, vakapedzwa trust nevanhu vavakaisa padhuze, vadzoreredzwe trust. Mwari ngaatipe restoration manerano. Toenda pataverengesa 1 Samuel. Nyaya dzakangoda kufanana dziri mbiri. Dzakangoda kufanana dziri mbiri. Zvinhu zvimwe zvakada kufanana zvakaitika kuvanhu vamwe chete. Kuvanhu vakasiyana asi zvakada kufanana maitikira azvo. Tikatarisa panyaya ya Hana. Hana aidiwa nemurume wake. Zvekudiwa zviya zvekutopfuura Penina aizvara. Asi love alone sometimes it's not enough. It was not enough for her. Nekuti Hana aida mwana. Asi Mwari again wanga wakazvara chibereko chake. Nekuti anga asingangofanirwi kuzvara zvisina purpose. Samuel anga achifanirwa kuzvarwa kuti azoreplace Eli. Saka Eli time yake isati yakwana, Samuel wanga asingafanirwi kuzvara. Asi manje unogona kupinda pa crossfire neplani ya Mwari. Iwewe usingazivi unknowingly wotopindawo pa crossfire wovharirwa chibereko chako. Vamwe vachiitirwa zvakanaka zvako zvakamira. Vamwe vachifairwa nazvo zvako zvisiri kufaya. Izvo Mwari vane plani newe kumberi uko. Ngatirege kulusa tariro. Ngatirege kupera tariro. Ngatirege kuti zvanonoka. Mwari vanoziva. Mwari ndiwo anoziva. Zvinonzi Yeli vaenda kuShilo kundonamata. Hana aipiwa mugove wakawanda kudarika waPenina nevana vake. Achipiwa mugove wakawanda kudarika waPenina nevana vake. Asi to her it was not enough. Zvanga zvisina kukwana izvozvo. Nekuti anga aine chaanga achida pamberi paMwari. Musi waakaita chitsidzo naMwari. Zvinonzi Hana make a vow to Lord. Kuti Mwari kana mukandipa mwana mukomana, ndichamudzorera kwamuri. Tiri kuda mablessings kuna Mwari. Chatakaudza Mwari chii kuti Mwari kana mukandipa chakati ndichati zvakati. Tirongonamata Mwari muri mutanda webhasikoro, Mwari muri chakati. Zvisina kana direction. Sometimes why our prayers are not answered. Tinokumbira zvisizvo. We are asking amiss. Zvatinokumbira hazvisizvo zviri mudirection yaMwari. And
vamwe ka tine maresolutions atakanyora 2016 wakanyora resolution haina kudarikwa. Watoikanganwa nezvayo yatobhengwa pasi. Our God is a promise keeper. Haakanganwi chitsidzo chake. Abraham aizogarira 100 years here kuti aite mwana. Mwari havakanganwi zvavakavimbisa vanozadzisa, because he's a promise keeper. Zvinonzi umwe musi vadya vapedza vari kokushilo, Ela akagara akaona Hana. Munoziva pane chandakadzidza pavhesi yandakaverenga iyi kuti it's not all about words. Mwari vanonzvera, ndosaka vachinzi ndiMwari vanonzvera itsvo nemoyo. Muromo waHana waitamba, Ela asingazvioni kuti ari kutaura kuti akafunga kuti akadhakwa. Asi ipapo anga atori pacommunication naMwari. Sometimes we have Eli pakati pedu. It takes the word of Eli kuti munana waHana uitike. Hana ndiye akanamata, Mwari vakanzwa, Ela akataura inzwi. Ngatikoshesei Eli pakati pedu. Ngatikoshesei Eli pakati pedu. Mwari vakaisa muzodziwa wavo kanekuda kwechinangwa. Dei taingoti pese patanamata prayer inosvika, pese patanamata prayer inosvika. Tingadei tisingauyi kuchechi. There was no need yekuuya kuchechi. Asi Mwari vakatipa Eli kuti zvatinoda zviite. Timuudze nhamo dzedu pamwe pacho. Kutaura inzwi ikoko iwewe ndiwe unonamata. Eli achitaura inzwi nekuti Eli ndiye muranda waMwari. Toenda pataverengesa Exodus 17. Zvinonzi vana vaIsraeri vakaenda kundorwa neAmalekei. Vaenda kundorwa neAmalekei. Joshua anga ari kubattlefield. Moses naAaron naHuri vakaenda pamusoro pegomo kundonamata. Hanzi vaiti Moses akatanga akasimudza maoko. Paisimudzwa maoko naMozisi, vana veIsraeri vaikunda. Paidonhedzwa maoko naMozisi, vana veIsraeri vaikundwa. Kusvika vazotsvaga plani, Huri naAaron, kuti ngatimise dombo kusaidi uku nedombo kusaidi uku, kuti aramba akasimudza maoko ake. Asi semunhu wenyama akasvika pakuneta, aiti akadonhedza maoko kusvika vazomubata mumwe naumwe kusaidi. Apa ndikuda kuedza kuti kudii? Sometimes it's not praying alone. It needs teamwork. Tinoda teamwork. Iwewe neprayer yako uri kubattlefield. Kubattlefield akuitwi zvekutambaka uko. Hazvinei kuti Moses ari kugomo kundonamata uko. Iwewe kubattlefield ka ukaita munyeke uri ikoko unotobayiwa. Moses ariko akasimudzwa maoko naEli uko. Iwewe uri kubattlefield kundonamata. Moses kugomo kundosimudza maoko. Tinaye Moses, the Moses of our time. Pavanoti paya pamwe pacho we take it for granted. Enda ndinotaura inzwi. Unenge uri kubhodha ndiwe wega, pastor unenge wasiko. Kutaura inzwi ikoko ndio mufananidzo wa Moses akasimudzwa maoko na Eli naHuri kuti other side neku other side. Iwewe uri wega mumatata ako, asi nekuti une backbone kuti izvi zvindiri kuziva kuti ningi. Pastor vari kutaura inzwi. Zvako zvinoita. Manerano, Mwari ngaatibatsire. Ndisinganzwi kupedza nguva. Time yatapuwa ndo yakati ndichasiyira nguva kuna vanoteera. Mazvita, ngativaombererei maoko vachigara pasi. Muparidzi wedu wekupedzesera zuva ranhasi. Let's welcome Amai Kandiero.
amen amen ndoda kuti pastor vanamati usaona amai Kandiro because ukaona amai Kandiro uchafunga amai Kandiro we last Sunday ya 2024 ava vari different saka tese